Akaweza era kwa lenyo idiriganga andisinganga aba kana mukazi wangu andisinganga ndikuchaka kuti orarame yodi bhatsi baba vataura kuti aisinganga iyi ndokwazo tenga raona andisinganga yazvita kuraramisa iwe mudzimai wangu nevana vangu neni Mati ini handina chandidopisaba zvino vose vari pano pana ishe vakamira pano ndiri kuranda vavo ndiri kukumbira ndiri pasi petsoka dzavo kukumbira mudzimai wangu uyu kuti zvose zvandaita kumashure ndatsiurwa nemweya ndanga ndiri musango nekujita kwandaita kuya ndaida kuti iwe nendirarame nevana upenyu hwanga hwanetsa zvino izvozvi mudzimai wanzwa mudzimai wangu tiri mudziva mwe roupenyu mudzimai wangu ndinokumbira ruregerero mudzimai